Right, wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patokigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Munozva DJ Sparks ifan, big fan. DJ Sparks is a big fan Prophet Tifred. Toga tichiona mavideos avo singaiti every Sunday, Monday totomeka sure ndazomboplaya zvinhu zvazviitika ikokoko. Saka ndinowanzobata maprophecies ezvinenge zvichiitika ikokoko. Saka panapa ndine prophecy yandinayo yemuning'ina namukoma vari kuparadzirana musha nekuda kwechihure nekuda kwechi-h zvinhu zvatingakurudzire izvi but subscribe, please do subscribe kuita support kwenye malatest zvatinokanda panapa zuva nezuva, because each and every day we make sure that ta poster something, we make sure that ta upload something kuti munakirwe muenjoy muri padeni. Saka ndichaplay a video nemobva mariona then nemobva makomenda kuti mukuinzwa sei nyaya iyi, uriwe waita sei mwana wamai wako achihura mahuriro ari kutaurwa aya, waitawo sei, uyezve kuti muzokomende kuti ndizvo here ndio best solution yakashandiswa nemuning'ina mukutsaya kusolva dambudziko iri kana kuti hazvisiri izvo. Ngatiplay video panapa then tofambirana. Message apa maruchemana Fanime murume wangu mune murume ari kusenda matext ari kusenda matext pamusoro pezvangu inini. Munhu yandisi kumuziva kuti ndiani. Imba yangu yatosvika pakuparara dai kunopfurikidza nematext ari kufona ari kusenda mufoni yemurume wangu. matext achanangare kunyepa Matauriro ake ari kutaura zvinhu zviri sensitive. Anza kutaura zvinhu zviri sensitive ndezvekunyepa here? Pindirai mubvunzo. mati mama Akoti nasisi wangu taurai chokwadi mubetsereke. Bakaipo. Give me four. so aita kuti muye kunoko ndiani? Muning'ina wangu ati hande mumbonobatsirwa pamusoro pemarriage. so mishungu dzei ndedzekuti vabatsirwe but emama ndoba ndombofunga dai ndaitaura nendimi dzekupostori chaidzo. Danger popota supporta the grammar my lord and saprujevre macosti zvikanzeri jena prevelia otherwise can hold the gun. Jeremiah Stefan. Muri kudzinzwa here ndimidzo? Ana Stefana wanga kudaidzwawo muri kuwanzwa here boys? So which means kumaswe kunekatrika nganogona kungoitwa so wakatohwina wangugona mawedzi mamwe anovhirikidza vanhu so unoda kubudirira. Ndamira kusaidi koko kunonakidzaka charo usingagona unofanira ngomaster zvimawedzi zvechirungu ongoti dakinorish. Okay. Mama, thank you so much nekuti vauye kuzobatsirwa. But muri kuona ivo shungu dzavo ndedzekuda kuziva kuti ari kusenda mamessage kuti aisenda mamessage ndiani. Am I correct mama? Yes, Prophet. Ndo shungu dzavo. Zvino magona mauya navo kuti vabatsirwe sekutaura kwamuri kuita. Saka pakuvabatsira kwandiri kuita muri kuda here kuti inini ndibva ndataura kuti ndimi maisendera mameseji murume wavo? Ndindakasenda sho.
Maungobhoila taurai tikunzwei. Muna chekutaura? Unotaurei zvako mwana wamai wako akuita chimero chakadai. Imimi neni mama ndiri kukunzwisai nese vasi kukunzwisai. Mwana wamama akuita chimero pandakada kubatsira. My reasons. But say my senda message. Mameseji ndakamasenda pamusaka pekuti sisi wangu ndakambovatsura. Havana kuda kundinzwisisa. Vakatondiintrodusa boyfriend yavo. Apa boyfriend yacho best friend yemurume wavo. Ini ndakarorwa. Nyaya yasvika pakubatwa murume wangu asvika pakuti ndozvandinoitawo zvikuita sisi vangu. Ndosina ndainawo kuti pamwe mungatovabvisawo chipfambi chiri mavari. Hapana zvimwe namunge ndiri kuseri kwekamera but hapana zvimwe. Hanzi apa boyfriend yacho ishamwari. Boys, tambai zvakanaka. That's not it. Tambai zvakanaka, hatambai zvakanaka. Aiwa, tambai tichigira navakadzi. Aiwa, tambai zvakanaka. Hey. Hey, I don't know. So, Mama, anonzi Timi ndiye? Amina ye. Anonzi Timi ndiye? Boyfriend yake. Saka imakasenda message aiti chi? Ini message yandakasenda kuna bamukuru ndakangoti ndokumbirawo mutrace mukadzi wenyu nebest friend yenyu muone zviri kuitika. Ivo vakabva vatrace wabva vasvika pakuvabata. Shuwa vakatobatwa red handed vakarara vari magumbeza. Kachiti ndiri kunyebadera isisi. Zvinonyadzisa kudaro. So, kana mama fambira nyaya yekuti akasenda message ndiani muning'ina akangozvito kuti pamwe mungasiye chipfambi. Chandinongoda kutaura prophet ndechekuti imba yangu yaparadzwa nemwana wamai wangu. Namboparadza imba yenyu akoma. Dai ndakada kuparadza imba yenyu ndisina mbuya nemi kunoku. Ndiri ngoti bviswa idhimoni rechipfambi chiri mamuri bedzi. Nditomirawo nemba yenyu. It's a mixed reaction, a mixed feeling. One may think that it's a betrayal if it's coming from your own blood sister. But at the same time, dzimwe nguva wakaudza munhu kana wanga wafunga kuti musikanzwa chirekedza kuti unointroduce munhu, because the moment wandiintroduce wandiisa munyaya dzako. Are you getting this? Fine, waita musikanzwa yako chizviitirai kusango kana mabatwawo ina handisi kuziya. But musuwa munobatwa ndounototanga kuti munin'ina wangu aitovaziva, munin'ina wangu aitovaziva. Saka you have involved someone and you have forced someone's hand. So, unfortunately, inini ndiri kuside remunin'ina zvamuchose. I feel that's the way to go. Udza munhu, but mamusingafanira nyuzosenda message mitonge musiri kuzikanwa. Dai nandindaita unotaura direct. Kuti uyu ari kudai uyu. Zvinonyadzisa nai. But nyaya yamafambira ndeyekuti dhimoni ribviswe.
rechipfambi. Chipfambi idhimoneri. Kutonobvisa hembe. Ina chimbozvibvunza, ndaitaura nevanhu ndichiti pataakuenda kuchechi kunyowanika. Handiti tine pamusoro pachagara vanhu. Ina azvibvunza ndikataura navo ndikati tiri panapa muchechi munomu. Dhimoni ramuchaona richadonha riri pamusoro apa richabuda riri ando dhimoni chairo chairo. Dhimoni richadonha rakatarisa pasapa richiziva kuti apa panofa munhu apa. Ariwo rinenge riri dhimoni. Ndangotaurawo. Even benzi chero pane time yauti tinonzoti iri benzi iri kairi. Ibenzi. But why is it that riri kutoziva kuti ndikapinda murodhi ndotsikwa? Unoona richidai, richipopota asi richibuda murodhi mbichana, richipopota asi richibuda murodhi mbichana. Ngofungo. Ko ndiri munhu kandongofungo. Mwanangu, kukutaurira chokwadi, unogona kurwadziwa for now, but your sister assisted you. Zvakanyanyisa. Uri kuzvinzwa? Eon prophet. Nokuti unoona zvinhu izvi zvine makova mukati. Chidawo imba yako, murume wako anokuda, anokuitira zvese. Nebest friend. Izvozvo zvazviwekeke. Chisimudza maoko ndokugadzirira. Father, in the mighty name of Jesus. But prophet wasati wapedza zvawo kunamatira vanhu. Guys, hapana zvimwe zvisingaiti guys. Ungandudza kuti wewe right, nyika yese nekuzara kwayo wafunga kuti uchita murume wako andika, it's fine. Muchite, but obva muchite ne friend yake. Zvimwe zvacho zvinoroyesa man. Pane vamwe vacho pekuti tisingadi kukoka mheni ndikakutsvaga mheni, but kana tichinzwa isoka topeseta kukoka mheni man. Saka guys ndo zviri kuitika muZimbabwe. Zvichingori pakukuudzai nekukutapurirai. Kunzi kutapurira, kunzi kuita sei? Hanjezeri shona apa inoti kudiya. But tingori pakukuudzai nekukupakurirai. I think ndo way ndingachisearch nebrain dzangu. Kupakurira. Kukupakurirai zvinenge zvichiitika. Saka guys, tichipedza video ino ina ndichadzoke. Don't forget to subscribe, like and share. With that, no. We are not out. Ngatimbopedza video timbondoti ruponiso ruri papi. I cancel this sickness right now. Munhu akutodzingwa madhimoni. Come out! Come out! You are free now. Saka after dhimoni raenda manje mvesi yakuti yes baby unobva wati achakude. Guys, saka mundudze kuti mimi after dhimoni raenda kana munhu anga achihura neshamwari yacho pakashata. Anyway, thanks for watching, for supporting. Don't forget to subscribe, like and share.